Wanaifuna. Pane munhu aidiwa nasekuru padare iyi. Ndaifuna munhu aitwa Patricia. Zvanzi pane munhu anonzi Patricia ndiaidiwa nasekuru kuti ange ari. Vanzi anonzi Patricia ndiani? Iyanzadzi yawo. Sekuru shi? Wala? Iyanzadzi yawo. Tata rosenda iyi. Hanzi iyanzadzi ya baba. Iyanzadzi yenyu makomana ndi anonzi Patricia. Sekuru anzi munhu anonzi Patricia iyanzadzi yawo vakomana vaviri. Aba roboni. Hanzi ari kupi? Mozambique idakura. Hanzi Mozambique musangoti Mozambique ikakura. Ari pamhiri pachitete rapo. Kampototo. Ona zina muri wati Kampototo. Hanzi muri kuona zita ramutaura kuti Kampototo. Iye udamba kugara kumeno. Hanzi iwo kambokugara kai. Kambogara shwa sekuru. Ndikoda remarira. Hanzi na sekuru waona kuti uri chirema ukaremara ndiko ukaremarira kai. Ndiko chaiko sekuru. Chita so. Ya hapa pana ufita. Zvanzi dare renyu rine uroyi ukuru wakarema. Ukaona zinachitika kuti uyu achitenda nango munyendo ufupi nango uiteteri. Zvanzi muri kuona vanhu mese muri panapa uyu mukomana akagara pakati ane gumbo rimwe refu rimwe pfupi. Pane chikonzero chakapa rimwe gumbo rake ripfupi keso. Adatukana na nsikana aitwa Patricia. Hanzi akatukana nemumwe musikana ainzi Patricia. Iya nzvadzi yako Patricia. Ndizo shwa sekuru shwa. Anzadzi yangu toka. Muridani arabazi. Wino. Iyo Muridani Devson. Devson wakadiko. Muridani kubanja. Wakadikumba. Kumba kuri nani. Aradani murabazi masigano. Asi mukomana uyu kukanganisika njere mazwana. Mukomana mazwana ari nani. Achiri kuja kamtengo. Akuchiita zvekutiza pamba chigara musango zvaita zviyere. Aiwa mazwana haasitobotiza kana. Zana utogarawo pamba. Kudya ere? Kudya ere. Kudya ari kudya. Kopa kutaura mukuirirana? Pakutaura zvinonzwisisika ere achataura zvinokupesana nezvinenge zviripo. Pamwe pacho anongotaura zvakanaka but pamwe pacho anoita kuti pesanise mbishani mazi. Iwe uri kwacho? Iwe mukomana wakadini? Kwaomberere kana kuti mhoresi waomberawo? Zviri kuita. Ndodeke manje. Uri kuone maziso mako mazuva ano uchiri kuona zvawaiona kare here? Kuona makomo. Uona chi? Kuona makomo. Oh. Handisombonatsonzi. Asi mazuva ano asei? Ndiri kuona nemakomo. Mazuva ano asei? Ndaraita. Waziva sei right? Waziva sei right? Ndatoona zvangu. Ndatoona zvangu. Ndakagara mbara. Akagara mbara nini?
apa iwe apa mari wati imwe paenda kusira rifara kuti ndikati mbwere na Patricia rukoni zvanzi pai patakaonana kuchikafa ndichikushandirai ndakakuudzai kuti dambudziko riri kurwarisa mwana wedu kubva pane hanzvadzi yake inonzi Patricia. Ndakati ndoda kuti Patricia wacho muuye naye. Patricia ari kupi? Patricia tinotendera sekunda wakaita kuti auye nemushonga yakatipa nenhamba ndibva vazotipa isati sisina nhamba dzake, saka Patricia uye ari panze apa ari kuramba kupinda kuti tagakawa Patricia akuramba kupinda muno asi atobvuma hake kuuya kuno. Anofika pano ari pakagara kuseru iyo mukomana mukuru anzoya kuno iye ari kuramba kupinda muno mukopa naye handasingazvizive saka handisi kuda nezveng'anga dzenyu naiwe muzuku sekuru pamabva kumba hamuna kumuudza here kuti Patricia handei tinobatsirwa kukarapwa mukomana handachiti pamwe ndezvemunamato saka pari kuramba kupinda nekuti ari kuti ndezvasekuru aida zvekumaporofeti hanzi handiite izvozvo saka kumbira sekuru kana ane zvimwewo zvokuita wekuti papa apinde muno apinde ndashupira aiwa tinotenda sekuru hanzi anouya tinotenda asi wapo kona ndani pamwana wako zvazikopa angana zvimasaka ndani apa azinda kuzati gurani masha musikurira aiwa mazuva ano sekuru kana kubvuma kugeza ari kubvuma kana kudzikawo zvinenge zvakatinaki sekuru sikurira ndipo kuzati gurani masha zinyowani hanzi musi panga akapfeka zvimasaga nezvaamburera zvekunhonga paipaya zvaina sekuru handina kukuudza here kuti mwana uiko zvinokugadzira kuti amuita chimutengera hembe dzinyowani aiwa makataura sekuru takatenga akupfekawo handii makati tikamutengera mbatya anobvarura achirasa here aiwa mazuva ano haasi tinotenda aiwa ndinotendawo sekuru nebasa ramakandiitira dandainzi ndine mari zvino mari handina ndiri murombo saka ndinotendawo iye musiki ndiye achatenda kwamuri ishe wangu sekuru nokumbuka kuti ndingatandizana kopiri vasi mundu anavhuto nitandiza ndinotenda sekuru naye ari kumhepo Patricia wacho ari kupi? Yo pinda kutsana. Pinda hapo msikana. Patricia. Muno matari unopindwa muchiomberwa pinda muno. Wana? Wati kudii Patricia? Hanzi na sekuru pinda muno. Pinda muna familia zako hizi. Muno ndimo mune mhuri dzako, hama dzako dziri muno mpinda muno. Nada wanya bezine ndibapita lini. Amwatalizeni amandiuza kuti mumauzacho. Sekuru ndokumbira ndai zvazviita kai yanzodzeke yabata amurova. Yo, mutenga bwere mutenge mani. Pano apaitwe zvekurovana kana manzi na sekuru ndiwa kubatsirwa na sekuru ka. Tinotarisira kuti mubve kumba kwenyu mataurirana muchiwirirana. Pano hatidi vanhu vasvika pano tanga kudhonza vakawanda popoto pana. Tinotenda. Mudani. Makadi. Ndivani zvimveka. Taurisai zvinonzwika. Ndibwino bana mulita nimbo. Ine ndibwino. Vasekuru vakasimba zvavo mudzimuro. Ndiwe Patricia? Ndiwe unonzi Patricia here? Ndine. Kuri rani kwawachoka? Kwakadii kwawabva? Ulibwino. Ha? Ulibwino. Kuda kuziva nkani na kuchemera uno? Wakaudzwa here nyaya yakashedzerwa kuno? Nada. Ha? Nada, kuno ndiko chitashemera amwanda anduza kuti naboni ndikafambe na familia na mbara wangu ya kulwara. Kuno kulipo kuita kuchemera. Una kuita kushedzewa ava vakakuudza kuti ngatifambe nehama iri kurwara. Amwati tia vakashita kuti ndigarire. Ukaita kufonerwa nani? Natia wangu wao au Avo chija kuti amai ako? Amai nini mwina wamai? titia. Okay. Saka vakakufonera vakati uya tifambe nehanzvadzi yako kurwara. Akuba kuno mbara wako ankubalini bino kwa mkuno ndikadakwera. Mbari wako ainza kubalini bino nduboni. Hama yako yainzi yawaishedzera kuti uya kuno hama yako haisi kunzwa zvakanaka yacho ndeipi? Mani John. John uyu.
Ukamangana ndanawo John. Saka uyu John uyu chii chako pa ukama wenyu? Mudabaliwa pamoja? Makabereka pamochete? Dachoka mimebosa. Na ko huyo Davison. Ko Davison. Ni mbarangu bongo. Iwe na huyo mkuru mboni? Ko iwewe na Davison mkuru ndio upi? Ndine vangu. Okay. Ukona kani kuchitika? Ona Patricia msukuru nyaya iri kuitika yakamira so. Ifuna chadidi o revidade kureva zvintu o zviri pamutima nokuti zvintu zvidzudzuke. Nyaya iripo panapa iri kuda chinhu chinonzi chokwadi. Iwewe unofanira kutaurawo chokwadi chiri pamwoyo pako nezvaunoziva ndokuti hama dzako idzi dzisununguke dzirarame. Ona apa mamuri vanga mamuripo 4, mamuri vanga nini? 8. Mamuripo 8 asi una masara 3 so. Vamwe vese ava 5 vese kupera kufa nehosha imwe chete. Saka zvakuda iwewe kuti utaure chokwadi moyo wako kwanasa kusununguka ndokuti vana vamai ako vararama vapatricia wazvinzi Umbavara? ukunzwa iri patricia? Nikubva. Apa nyandofuna sekuru pane zvavari kuda benambo ava vari kukuudza kana avo vakuti titiya vako avo kana vasina kunatsa kukuudza chokwadi ine ndinodachita kuti ubwere sekuru ndo vakaita kuti iwe ufonerwe kumozambiki kwanga uri kuti uuye kuno kuzimbabwe. Ndifuna kureva fara rimodzi rafuna kuti udzive kuti ini ndinda kuchemera. Sekuru vari kuda kukuudza shoko rimwe chete rinopa kuti iwe uzive kuti sekuru ndo vakakushedza. Ava pada kuti gariri Avo titiya vako avo pavakakufonera iwewe kuchoka siku rabda gariri kubva musi wavakakufonera kusvika na lero kusvika nanhasi ukumbadani makutu mako uri kunzwei munzeve dzako? Ndichomba ndirigareka pamakuva mwe mukandishemera basi bwera. Nemba ndi mangu akafurahi bari bwere. Ungakwanise kutaurisa tokukumbira kuti utaurise pa zvatonatsa kunzwawo hatisinatsa kunzwa uri kutaurira pasi usatye muzukuru sununguka ava ndisekuru venyu vari kuda kukubatsirai havasi kuda kukurwisai kana kuita chinhu chakaipa saka usarove neana kana kutya kana sekuru vako achikubvunza uchitaura newe taurisa sezvatiri kuitawo isi kuti tese tikwanise kunzwisisana handiti kamuzukuru pena waita wakakatiziva hanzi asi uri kutya here uri kufunga kuti sekuru ava vangaite zvinhu zvavangakumanikidze? Nikubva maha tangwa mwaburusa kuti mwakoti kenda panya bezi inandusa tendi vakurufera. Ukucha dawa kukuza tuenda nyabezi. Uri kunzwa kutya nekuti hama dzako hadzina kukuudza kuti kuenda kun'anga vakuti toenda kumaprofita. Zvinova nganese kana nganese kuchitika. Zvinova uri kuona nyaya yese iri kuitika iyi. Ikuchoka kwaiwe. Hanzi nyaya yese iri kuitika ikurwara kurikuita hama dzako dzichipera kufa. Zvanzi nasekuru iri kubva kwauri ndiwo uri kukonzeresa nyaya iyi. Ndakupata. Sekuru vari kuti vakubata iwewe. Penangona manganireverati kuti ine mare mabodza. Kana uine nharo kana kuti sekuru vakunyebera sununguka kutaura chokwadi kuti sekuru mandinyebera zvamuri kutaura zvandizvizive handisiriri ndiri kukonzeresa hama dzangu dzipere kufa handisiriri ndiri kukonzera kuti hama dzangu dzirware handisiriri ndiri kurwarisa John taura chokwadi. Hausiriyo zvokuti dai ungoriwo dai usina kuya. Imwe mudzadzo ichitika paukara ine ndine mvindo pana mvindo para ufiti ine zvanzi nasekuru usandiedze inini ndiri muroyi mukuru kudarika uroyi hwako zvahwaunaho iwewe saka nasekuru usatitambe neni usandiedze. Chakuyamba kuti odzonda kupata zvanzi chekutanga chandoda kuti iwewe ugutsikane kuti chokwadi sekuru vakubata. Dzina riri pauriwe riri pakuyamba naiwepo. Hanzi zita raunaro rekuti Patricia hausiri iwe wega ukatanga nezita iri. Umbavana? Uri kunzwa nokuzwa nasekuru? Kunama? Kunyeba here? Kwapa kutawira nani? Hanzi kwapa uri kubvuma kuti chokwadi sei? Padzina kutawira paufiti nokuramba? Pazita uri kubvuma kuti harina kutanga rinewe ukatoita rikutosirwawo neakakusira uri kubvuma. Asi pakuzonzi uri muroyi uri kuramba sei? Chii pakuramba? Ndikire ndoto pamusuwa. Zvakanaka. Zvanzi nasekuru Isasa jangwani. Zvanzi nasekuru tichaisa tsvimbo yavo pamusuwo apo timboona nharo dzako kuti dzinoenderera mberi here. Tichamboisa tsvimbo yasekuru apo. Aiwa usachako hatikubvume.
Chirikugadzika bedu tsvimbo yasekuru panyasi pako apa. Tsvimbo ndagadzika sekuru. Iwe garapo udatsveya mama. Ufuna kucheza namo. Iwe fendera ku. Iwe John, hanzi nasekuru sebera kugara kwaguma madziro. Sekuru adonasa kutaura na Patricia kwazvo kwazvo. Kana kwadzamira pana ngoma wako. Kana kwangosendamira blues na ngoma wako ikoko Wewe. Iwe Patricia. Ini mundu ana mangani ndo andifuna. Haina sekuru munhu ane nharo ndiye wandinoda. Wamanichira dzina kuti Patricia. Wanzwa sekuru vachitaura zita kuti Patricia. Kuti nawe dzina rako. Kuti Patricia harisi zita rako wega. Haurisi zita rako wega, izita rako kwatosirwa waura kwapiwa. Raiva nemuridzi warene. Wewe kwa wakati ndaitwa John. Handiti baba wako ndo vainzi John here. Mimi ndambangwa. Ha? Ndambangwa. John ndo dzina rivana kuti. Handiti John ndiye John kuti akapiwa zita rababa wako. Uya pasina ine. Saka iwe pakupase waratitia. Iwe pakupiwa zita ratete. Waitirani. Waiti kudii nazvo pakupiwa zita ratete. Waratichitira so, ufuna kubwerera kumambuyo. Hanzi nasekuru rega ndambodzoka kumashure nenyaya yako. Wewe ubalipe siku rauda uziva wakuziva. Iwe panga uchiri mudiki asi wakura wazvokutanga wakuziva hapana here musi wakaudzwa. Titia wavo kari na mtima. Tete vako vachiri vapenyu vachiri kurarama. Kuti iwe ndakutenda ekumwe kwanu uri muono. Havana here zuva ravakakudza kuti iwewe ndikakutora kumusha kwenyu kuna baba vako naamai vako kamwana kadiki. Baibe. Hapana zuva vambokutaurira. Adalewa ndikadini. Adalewa. Kwenda zona nani? Hanzi nasekuru kwendazviona sei. Waona kani chitika? Uri kuona nyaya inoitika muzikuru. Ini kupedza kumaliza tembo naiwe ndikufuna rini. Zvanzi nasekuru handisi kuda kupedza nguva newe. Ndifuna kuti undoreva wega every day zvakudziva. Zvai nasekuru ndoda kuti tanga pani zvino panapa taura wega zvaunonatsa kuziva zvese uchitaurisa vanhu vese vachinatsa kunzwa. Nepadayambira ufito wako. Nepakatangira uroyi hwako. Sekuru vati hauchada zvekunesana newe kuti iwe utange kutaura wega uroyi. Penamba wewe nawe fiti moga ndoto uchoke kutize. Pamwe hausi kuda kutaura kana kuti zvita hausi muroyi sumuka ipapo jambe tsvimbo yasekuru adaisapo ubude panze utize uye udzokere zvako kwako kuMozambique. Ai wati kuti taurisa tiri kunzwa. Ndati kundikweteka tomwaikazi. Uri kuti icho chaitwapo chinokukwadza. Chikutokweteka panzvano. Paukagara pamwe chikutokukwadza chitsvimbo icho. Saka iwo wewe penango nawo fiti ukupeteka chana ndode. Zvanzi saka iwo kana usiri muroyi tsvimbo yataisa parutivi pako iri kukukwadza chirudzi. Iwo usiri muroyi. Ai. Zviro zvakumaridzana natemo ndikufuna rini. Zvanzi nasekuru usati handisi kuziva kuti sei iri kundikwadza hatisura zvekupedzerana nguva. Imi hama dzacho mukumva zvakureva. Imi hama dzacho muri kunzwa zvakureva. Nasekuru atotipedzera nguva. Koimwe tamwanyi mukutaza nekupana ndodo. Hanzi koimimi sei musiri kushokewa netsvimbo imukona kusununga kuti zvakushokewa netsvimbo vari kuita. Muzukuru, taura nyaya dzako. Taura nyaya dzako. Ndikasunga panapa ndikaisobedza tsvimbo iyi pauri apa inokukwadza tsvimbo iyi. Ngataure nyaya yake. Iwe Davidson. Uya hanzvadzi yako akuramba kureva. Hanzvadzi yako ari kuramba kutaura nyaya dzake dzaanoziva. Aita taure sekuru. Imo muitira nazo. Imi muri kuti kudii nazvo? Sekuru vira ajambe tsvimbo kana aramba. Kana atoramba ngadzambe tsvimbo. Hapo waita maswera unosanduka. Patricia, taura chokoni chako. Zvanzi nasekuru kaita zvekutambo unopasanduka ipapo. Muzukuru, taura nyaya dzako dzaunoziva tsvimbo yasekuru isati yakukwadza. Kurapa vachosandiro chadindizo. Ndibvise ndokuti taure chokwadi. Reva. Aiwa, taura chokwadi tsvimbo iripo pasi. Reva taimira iwe. Atafuna kuzunga. Haitongochida kumbotenderera tinoda kusaidza sekuru. Penango tika inango. Kana kusaidza kwauri kuenda togona kuisai. Taura naiwe. Usora ipedzera sekuru adashandira vanhu vakawanda pano. Tiseimo sekuru. Ai mumureka. Wachitaura muzukuru, taura nyaya dzako dzaunoziva pamhuri yako iyi. Kurumidza roni. Taurisa.
Nada, empano Patricia ndibadziwe. Ubali ya uzio. Uya uita masuya mamba. Unitenda ala sekuru arambidzo tatidendo izi. Taurai. Patricia mzukuru, taura nyaya dzako usapedze ndiko. Nada, digrandi wewe. Timbomira uda kutaura. Taura tinzo, taurisa tinzo. Taura nyaya dzako dzaunoziva Taura naye mwana, taura. Ora deja fise imwe chimbo sekwana. Misre. Taurai zingine. Unokuara. Akanokona tawa tikupezane uruke. Pamwe kufunga zvoda kutiza lako. Haya, ndino dambudziko. Asi zvawakutoita izvo nemhepo dzetsvimbo yematotorana ipapa. Iwe Patricia. Nawe Patricia. Hausi kuda kukundikana chete kuti usvike pakutaura, hausati wauda kutaura. Nada, ndikubvamana mwana wangu. Ha? Uri kutya mwana wako, uri kutya Davidson. Uona iwe hapa uona kani na Davidson. Uri kuona nyaya yegumbo raDavidson ine. Iwe unachoka uripa kutukana naye muri kapototo. Hauna kumbotukanidza naDavidson ere muri kambototo kumusha kwamaigara iwe ukamuti uchazviona. Ndatukanizana. Makatukanizana. Saka damuroza nani? Saka akaroya Davidson gumbo iri rakaremara ndiani. Titiya. Ndatete. Ndatete. Uraziva ndani? Waziva sei ndatete wako? Adanguza titiyawo. Adakuza? Vangasati vafera tete wako. Padakuza ngatatafa. Atete wako vangasati vafera paukamuudza kuti uchazviona paakakwara gumbo iri. Nakada feseri. Vanga vakafa. Saka vakazokuudza kupa atete wako kuti ndovakaroya gumbo. Nada, digrandi chadidizvo so. Reva katatichi. Taura chokwadi chacho. Impano. Pinangofuna kutaura udasumuka. Pamwe uda kutaura ukasumuka umire kana uchitya. Utaure ukamira. Nada, niranda kare. Taurisa ina ndisikunzwa kutaura. Taurisa muzukuru zvatinonzwa. Impano. Titiya ndo adandifundzisa kuti vanhu vachidazvo. Atete vako ndo vakakudzidzisa zvaunoita zveuroyi. Chadidi. Vakakudzidzisa kuti chii? Adandifundzisa impano kugara natitiya. Iwe waigara naatete ndo vakakudzidzisa uroyi. Seko ari kutaura muzukuru wenyu. Hanzi atete vake vaigara navo ndo vakamudzidzisa uroyi. Wapa manyimboramba? Ko zvanga uchimboramba wanga uchimbotendera kuna sekuru zvitese. Ndikubvamana tanga wonkuno impano pakari wonkuno. Uri kunzwa kutya nekuti iwe ugare kuno kuZimbabwe? Ndasiba rangu wanza ndipata. Uri kutya kuti hama dzako dzinozokuuraya? Aiwa, havana zvavanokuita kana kukurova vakurove. Sunuka kutaura chokwadi. Sekuru ndovada kukurapa, vada kurapa mukomana. Vopedza uroyi wacho pauri unogezwa nasekuru. Hawanzwa muzukuru? Inini kuchosa ufiti ukadawa nizidadi. Zvanzi nasekuru ukataura chokwadi sekuru vanokubvisa uroyi apa. Kana uri kurewa? Asi ukarega kutaura chokwadi sekuru vanokuwedzera kukukwadza. Nikusiya ndeni. Vokusiya ukadaro. Tikumva kana? Uri kunzwa shoko kuti hama dzako ndopadzinozotange kukurwisa manje. Kuti waramba kutaura chokwadi kuti ugezwe uroyi nasekuru. Chakuyamba. Chekutanga. Aitwa Inoki ari pakati pa uyo na uyo Inoki ari kugoni adajewa nani? Zvanzi mwana wamai ako akatanga kufa nonzi Inoki ari pakati peuyu neuyu akadyiwa nani? Adadyiwa impano. Ndiwo kamudya? Ndiwo kamudya. Kamudyera chani? Wakamudyire? Kana mangau na anzangu. Wanga une chikwereti nevamwe vako. Saka iwe. Iwe tori fitri fridadi. Zvanzi saka iwe utorevesa utori muroyi chaiye. Ndikura chadidi. Saka ufiti wako ukuita ukubenefita chani? Zvanzi saka uri kuwanei pauroyi hwako kana uchipedza hama dzako? Impano ndachita ukasombo natitiya gora titiyawo. Vanhu vasa impano kafuna ndibvisiya goyamba ndikuzvitaudzira. Nefamilia kafuna ndikudira. Abwani nemanhu varangazvizekani.
ukaita zvekusirwa naatete asi wautozvida unoda kuzvisiya asi uri kutadza kuziva kuti unozvisiya sei. Ko panga uchimboramba kutaura uchiramba kuti handidi kupinda kun'anga naye tozoziva sei kuti wokuda kutozvisiyawo. Muzukuru usadaro ita kwapa iwe wewe mushamenyo kati mbuti zanu udadya vanhu vangasi mushamenyo vanhu mumhuri dzako wakadya vanhu vangani. Umwe ndadya na tete zvanonga kamutatu ndadya vazhinji kune wene. Mumwe ukadya na tete wemumhuri menyu ko kune vamwe vatorwa makadya vazhinji. makadya vakawanda asi havaverengeki. Makadya vakawanda kuti havaverengeki. Kweyo wanga wakudziva udadya vangani uchiziva kuti ndikudya. Kupanga wakuziva iwewe kuti ndakuroya zvekuziva kuti ndakudya munhu wakadya vangani vari kuziva. Família zangu foi 4 ndadya nchidziwa. Kuhama dzako 4 ukavadya uchiziva. Ko kuvamwe vatorwa. Foi vazhinji. Vatorwa vazhinji. Apa wewe Sekuru. Patricia uneshua. Zvakaoma. Patricia. apa uprofitari chani wewe? Saka zvanzi une chii chaunacho iwewe chauri kubhenefita chauri kuwana iwe chauri kugena iwe pakuraya hama dzako chidya. Titiya kana vida gora vida dzimwe kana titiyazo adasira nepano. Sekuru wako tete wako wanga neupfumi. Upfumi wacho wanga unawo wakasira iwewe. Ndozvakutaura. Shadida. Urasira chani? Wakakusira chini chiya tete wako? Titiya danisira nyumba ndipo nyumbayo datava kumweko. Wakakusira imba yacho ukatoitiza uchazoigara. Shadida. Nei futi chawakakusira? Danisira tizinja kana negosi kana mabhanka adandosara mvuri hoyo. Wanga une mabhizinesi emashopu. Kumabhanko. Kose sekuru ava vari kuti iwe une mabhoti yari kuonekwa pagirazi apa mabhoti acho ndeyani? Mabhariko njangu yainoenda dzashita titiya kadafakaro. Mabhoti ndeyako yakazotanga ukuita wega tete vako vakusira uroi vafa. Saka nayo imbotiudza kuti kana uchiuraya hama dzako kuuraya kwokuti hama dzako uchidya uri kudya nyama. Saka ndo zviri kuzokupa mari here kuti uite mabhoti aya? Nadhemba nkararobwa namamuna. Wanga waroorwa nemurume? Gora mamuna umweyo ndadzapanda pomwe. Wakaromba futi namurume? Wakazoromba nemurumewo? Mudaromba chani? Makaromba chii? Tidapanda tina chintu asi chimwe timbatithandiza. Mune chinhu chamakaromba chinokubatsirai? Murume wacho arikoni? Murume wako wacho arikoni? Adafesere ndamupa. Akafa ndiwe wakamuuraya? Ai. Naye michokwadi nemurume wake amenyi akafa? Ichokwadi. Haana murume vake? Haana. Hauruyo konya. Kwapa iwe chinhu chakuroyesa family dzako chirikoni? Saka chinhu chaunoroyesa hama dzako idzi dzokupera nekupenga idzi chiri kupi? Chiri kumba. Ko ukachishandisa sei pana John kuti apenge nacho? Ndina chintu asi china madzina yonse ya familia yangu. Chinhu chako chaunacho chine mazita ese hama dzako? Saka kuti hama yako ipenge unoita sei? Nimbaleva basi. Unongoudza chinhu choyo ningi ngaapenge? Akuchita nsaka? Obva atotanga kupenga? Saka iwe ukachiudza kuti John ngaapore pakupenga chinomurega here akapora mwana? Chinomuregera kupenga kupera? Shadida. Hausadaro. Iyo ndifuna kukusandutsa. Aiwa Patricia usadaro. Zvokuita Sekuru chinhu yachita kumbira wachita rero muchishedze chiuye. Sekuru watoda kusandutsa. Saka zvimbira tani zvidudu upita katenga kwaibweresa. Saka chinhu chako yatika kuti uenda unochitora uye nacho unochitora chiuya nacho. Pamwe pembano kubvambu vanhu. Pamwe pembano kubva mana tongwandalalewa. Kumwe kushabvini kutodziva kuti mbanda dzvinizari. Uri kunzwa kutya nekuti pawataura nezvazvo apa ikoko zvatoziva kuti wazvitaura kunoko.
Saka toita sei kuti chinhu chako chisunungure uye chimuregarige upenga. Shamba nikukumbira mbo kuna imwepo tangu imwepo ndingandipasa pala ndijuza. Aiwa kumbira kuna sekuru ukumbira kwati ndi muzukuru wa sekuru. Kumbira kuna sekuru chaula chokwadi. Uchiombera kumbira tini. Kitiyo nikukumbira mbo parembani sakiro na jindu jangu. Varanzi? Anzi kukumbira wa sekuru kuti zvinhu zvangu zvisande kuise. Na jindu jangu. Iwe wakucha kupaiwa nazvo zvinhu zvako wega kupara zvipanda. Anzi wakucha kubaiwa nezvinhu zvako yokopa ukazviromba. Imbani daudziwa kuti nampukula lewa. Akura tsapano imbani. Alero ndadzalewa lewa. Handine mhiko yandikaudzwa zvinhu zvadii. Igure haritaurwe. Saka pandataura apa ndakutosha kuti zvinhu zvakutarisana nezvinhu zvako ndikwadzi. Iwe zvishandisana nezvinhu. Hanzi waizvishandisa sei zvinhu zvako izvi? Chimwe chakuphatisa wangusho ndikaphatisa basa devaizvi kana madzina. Orati ichi chawaiurayisa hama dzako idzi changa chine mazita. Chikarango asi. Chakaita kunge chirongo. Aha. Chine mazita. Chikarango chinatampa muna chitumwa mwemo. Chikara chirongo chine chiridhi chinovhara pamusoro. Mukati mune chidumwa. Nemazita yahama dzako. Na madzina ya familia yangu mwemo. Agora chitumwa chimwecho ndicho chinopatuma ine vanhu. Saka chitumwa chiri muchikara chiri muchirongo munhu chaunotuma iwewe. Ndingatuma chitumwa chimwecho cha emakatifuiza revai mboko kuna ngano wamuchite chakuti unoita chekufuridza uchiudza kuti enda kuna nhingi unoita zvakati choenda chimbaenda. Ona nyaya iripo Patricia ndekuti tiri kuda kuti John apore sese. Unokwanisa here chitumwa chiri kuchiporesa John? Nikwanisa soki pamwe pemani nkubvamana mtandai wapsi. Alright, manzwa sekuru. Hanzi kutuma chitumwa changu kuti kuporesa John ndinozvikwanisa. Asi apa ndakutocha natosvika pachiri nekuti mhiko yachena hatifanirwa kutaurwa. Saka pandachitaura ndakutotya kuti ndikatosvikira pachiri kuti ndichiudze kuti ndienda noporesa John nekuchitaura pandachiita ndachifumura chinogona kumukwadza sekuru. Saka ati akukumbira imimi kuti ameno kuti mungaite sei. Ombera kuna sekuru muzukuru. Iwe revera rudzwa kufuna. Kana ufuna usiya ufiti revera dini ndifuna usiya ufiti. Hanzi badama ita kufugama ipapo. Unatso kutaura chokwadi. Kana ufunga zvokusiya uroyi ufugama utaura sekuru ndafunga kusiya uroyi wandichahuda. Uchiombera kuna sekuru kunombera. Titi anofuna kusiya mbopfirimbo. Imbani kufuna ini. Apa ndikaenda mwana muono manje. Zvanzi nasekuru iwo uri kuti ndakuda kusiya uroyi wandichahuda ndikakutarisa kuti ndikuona uri mwana mudiki stereki iwewe. Shadidi. Unaona ngani? Uri wana 4? Anti une vana 4 iwe. Shadidi na 4. Kuti ngwana uri kudya vana wako. Saka hanzi chii chiri kupa kuti paune vana vako 4 worega kudya vana vako 4 upedze kudya vana vamai vako iwewe. Imbani kugopa kuti amwa ndikamara pomwe imbani dzathandizwana ndikadzabonewa tsogolo. Uri kutya kuti wakapedza vana vako unoshava nokubatsira muupenyu kumberi. Apa ndifuna kupasa mankhwala lero. Sekuru wanoda kupa mushonga muzukuru. Upite ukatenga zvinhu zvako weka. Uende unotora zvinhu zvako wega chirega kuzvitya. Wakapiwa mushonga ukaenda une mushonga unokwanisa kuzvitora wanzwa. Kuenda vabosi nemwevo. Aiwa sekuru havaende kuMozambique kumba kwako. Vanokupa mushonga ndiwo unoenda nawo unopoti ukwanise kutakura zvinhu zvako uye nazvo pano. Wanzwa Patricia? Akura bzinza ndimenyarini mbani kanyamura manharayo. Sekuru ari kubvunza ndikazokutakura mushonga wamunondipa ndikaenda kuti ndizvitakura zvinhu murove here. Aya dzikumenyarini. Hanzi nasekuru hazvikurove muzukuru usatyi. Apa ndifuna ufurize uya hanzvadzi yako ufurize ndakusudzura uyu. Chitendeuka ufuridze hanzvadzi yako anonzi John. Ubvise chiri kumuromo mufuridze umuudze kuti ndakusunungura. Deredza chiri kumuromo chomufuridze. John ndakusudzurani. John, zvanzi naPatricia ndakusunungura pakuroya kwandaikuita. Iwe watsudzuriwa kani? Zvanzi ndakusunungura John pakuroya kwandaikuita naPatricia.
Network busy. Sasa mwana upenyu elezo. Asaba nikutenda kuti mishonga ikushanda. Paya pamuda kwenda paya tudasiyana na lero. Imina amaiwe muri. Zanzi na sekuru ndiri kutenda kuti mshonga wangu ndikakupai uri kushanda pa mwana nekuti mwana zvava izvi zvasiyana nezvaanga ari muchitanga kuya mudata. Chokwadi ndese ndatanga kutenda sekuru. Chokwadi. Aumba. Andima pazwisisa. Aiwa tapanzwisisa. Iwe Jameson. Uchita cha kumtimera nanzo. Zanzi uchine chigumbu here kuna hanzvadzi yako ataura chokwadi so azvipira kuda kukusunungura. Angatanga tisunungura so. Anogora wewe uchina cha kumtima naye. Zanzi ndiri kubvunza kuti uchine godo naye here. Godo nandi. Wewe mama wachi. Amai vacho mune godo here nemwana wenyu. Godo handisisina sekuru nokuti zvasunungura wapenyu wanga ndasirwa ivava. Nokuti mukomana ari pakati ndandine godo kuti ndanga achishanda zvokushanda zvepamba. Saka ndatenda nokusunungura kwaitiwa. Chabwino. Zvakanaka. Apa ndinoti mushoke mukadakara panze. Iko zvino muri kunzira sekuru chabvisa tsvimbo iyo mokwanisa kusumuka munhu anogara panze. Apa mukugona vanhu. Nhasi mucharara pano padare pasekuru mese newe Patricia uruzvinzi. Funa kumuponza namangwara. Wanzori Patricia nhasi urara pano hausi kuenda. Unoda kugadzirwa nemushonga wauchageza usiku uchageza uroyi wako wanzwa. Imbandaretsemba kugona mamwe mantini. Ukarambidzwa kurara kumisha kwevanhu nani? Namamhare mwendakasiwayo. Mushonga ukapiwa wacho une mhiko yekuti haufaniri kurara kumamana. Zvinoreva kurara wega. Zanzi saka nhasi uri kurara kuno kudare kwasekuru wega, mushonga wako ucharara wega ikoko. Wanzwa? Nada podia usagona pamwe pamuntu na podia wagona kunja nikagona. So pamwe pamuntu ndaretsewa. Alright. Kuti urare pano pamba pemumwe munhu panapa azviite. Beta uzvibudire uzvitsvagira kwaunozvirarira iwewe. Patricia uri kunyemba uye akungotya kurara pano pamatare. Kana pamwe akuda kutiza Napana kwane. Aiwa muzukuru, unorara pano pamatare, muri kubatsirwa mese kuti mwana apore, ndizvo Patricia. Saka chakuti wasunungura munhu chiyo wakuramba kurara pano pamatare. Saka nziyo kana wasunungura munhu chifambirana pamwechete nevamwe. Vamwe vako hama dzako hapana negodo newe. Saka werega kutya kuti pamwe hama dzangu dzinozondirwisa. Munenge muri pano pamatare pasekuru, sekuru anenge ari pakati penyu. Wanzwa Patricia? Ucharara pano mopiwa mishonga, iwo ndio uchatobika porridge remushonga richasunungura John. Wanzwa? Kusvikira sekuru vozokupa mushonga kuti iwe oenda uchisiya hama dzako pano. Oenda kunotora chinhu chako chirongo chine dumwa ichocho. Kana upiwa mushonga nasekuru chinotakurika achikurwise kudzimara wagona kuya nacho pano. Sekuru vochiparadza iwe woudza chidumwa chako kuti iwe chidumwa changu poresa John apore muri pano. Hatini muzwisana? Ndatenda muzukuru. Ukana tumwa wako kumuyangana so aradzara tsingano tupesi. Zanzi dumwa rako ora ukutaura kuti muchirongo. Zvana sekuru ndiri kuona pagrass apo. Idumwa rakazara tsono dzakasiyana hombe nediki tsono miri wachenjeza chine tsono dzakawanda. Pamuno pamuntu muneka tsingano. Pamunouraya munhu wanzi munotanga maisa tsono padumwa iro. Ndino vanoita. Zvakanaka. Inkani kachi timboimarira pano uyu ufuna kuti apita akatenge mankwara yake akabwera namankwara yake paazabwera uyo ndikuimba kuti uyo anenge apora akudziva kuti akuchita uyo. Zvanzi nasekuru zvakanaka vazukuru dare renyu kuda kuti riperere panapa pazuva ranhasi. Uyu ndichamupa mushonga aende kunotora chidumwa chake adzoke nacho pano imimi muri pano kusvikirira kana auya panguva yachadzoka nechidumwa chake tizochiparadza. Uyo mukomana ari pano achasiya bikirwa porridge remushonga neuyu rekumusunungura. Panguva yanozouya nechidumwa chake kumene munozobva panapa uyu mwana anenge apora anenge amunhu akanaka. Tenda sekuru. Zvaina sekuru
unodada kuitawo munhu kwaye akusvikawo pakutorora vake musha wake achengetewe namai vake nyama dzake manzwaka ndo zvinoitwa nasekuru tafu izvozvo zvakanaka kuti isai maoko zvakanaka Patricia Ombera zvakanaka chiramukani mukaya kunyumba yakona regai ndibvise tsvimbo yasekuru apo mukwanise kusumuka musvetuke muende panze munogara paimba rumu ipasera kusvikirira zvikamu zvinotevera ndozotevera ipapo nemushonga iwo ubikira nzvadzi yako mushonga adhepori njapore mumba pano mapadze
makasangana kudande Dilson Pepe. Sekuru vakakuvimbisai zvavakakuvimbisai. Sekuru vakakuvimbisai kuti chizvi. Sekuru panyaya mukomana akativimbisa kuti anoita right. Utaurize. Sekuru vakativimbisa kuti mukomana anoita right, but tinotoona shuwa mukomana arikuita right zvechokwadi. Handiti. Zvaimboita pane apa ndiona zvasiyana. Handiti. Tanzwa hanzvadzi yako ichitaura kuti inini ndiro zvandaita izvi ndakatodya dzimwe hanzvadzi nevakomana vanenge navo. Unonzwa sei kana mashoko akadaro achitaurwa? Zvinhu zvinondibata zvisingaite kuti ndoona kuti ndoda kuchema nekuti hazvo zvisingatomboita. Pavaishaya hama dzako dzairwara kana kuti vaita sei? Chichaitika? Vazhinji vacho kupenga ikoko ndokura ikakaitika kumafira raita. Handiti. Chiuya sekuru ndoda kuti mundibatsire pana Patricia. Patricia wakadi? Ndati wakadi Patricia? Andiripo hangu kana makadiwo. Uri kuda here kuti sekuru vakubatsire sekutaura kwavaita? Uri kuda here kuti sekuru vakubatsirei sekutaurirana kwamaita mudare mukati umu? Ndikufuna kuti andithandise. Zvanzi chokwadi ndiri kuda kuti sekuru vatibatsire. Tanzwa uchiti uri mhiko yekuti usarare pamba pana kudzimba dzevamwe vanhu. Saka ucharara pano here kana kuti ucharisa sei? Ndobva kuna imwepo sha. Zvanzi izvo tanzwa mukati uchitaura iwe Patricia kuti une mhiko yekunzi haufanirwi kurara kumamana. Saka apa hatisi kuziva kuti uchadii, uchabvuma here kurara pano kusvika mabatsirwa kana kuti une kumwe kufunga kwauri kuda kuita? Iwo komareva kuti imbani andithandiza na imbano nichita dzimwe zvarevabvo iwo. Zvanzi nekuda kwekuti sekuru vari kutibatsira vacho vati ndinofanirwa kurara pano, handina nharo dzandiri kugona kuita, saka ndichangoita sekutaurwa kwazvaitwa nasekuru. Handiti. Zvaungada kutaura kuhama dzako zvisi, unoziva kuti zvinhu zvinoshamisa sekuru kunzwa munhu achibvuma kuti ndakauraya hanzvadzi nevanenge na 4 nemurume pamwe chete. Saka zvaungada kutaurawo kuhama dzako dziri panapa, handi mango vasara muri 3 chete. Saka kuvanhu 2 ava uda kuvataurirawo kuti chii? Pano nena kuna familia zangu, familia maningu kumbirambo dishkurupa kwa muri, dishkurupa kwene kwene, por favor, dishkurupa kwene kwene. Nimbano ndakuponyerani ndikadziwa lini, so ndachita kufundzisiwa mbona. Zvanzi kuhama dzangu ndiripo kuda kukumbira ruregerero kuti hama dzangu ndiregererei nemoyo wangu wese. Izvi zvinhu zvakaitika izvi handina kuita zvekuzvitsvaga zvekuzvida, inhaka yandikatosiyirwawo. Asi dzimwe dzenguva ndaitozvifungawo kuti zviri kuitika izvi zvakaipa, asi masiro yacho yekuti ndigone kuzvisiya ndo pandaitoshaya kuti ndotangira papi ndigone kubuda mazviri. Amai vemunhu, patanga tiri kudande paipai, sekuru vakakudzai kuti nzvimbo yamuri kutaura haisiriyo, iri kugarwa naPatricia. Hongu ndezvavakataura. Chii chakazoitika? Zvakazoitika sekuru akatipa mishonga yekupfungaidza. Ndibva tapfungaidza. Ndibva sekuru ndibva vasafona namba dzake kuti ndidzodzo shandisa idzodzo. Ndibva tafona. Ndipo akatanga kurohwa nehana. Ndibva ationa munhu asvika. Handiti manzwa zvaataura ndima amai vevanhu. Muri kunzwawo sei? Ndandichimbonge ndakabatikana asi zvinezvi ndangonzwawo kusununguka kuti akumbira kuti akundisirawo mhuri 2 idzi naiye wechitatu. Saka ndezvandangonzwawo nokusunungukawo mukati mehana yangu. Ndamuregerera mwana uyu nemaityiro akaita. Handiriya. Saka chimutaurirewo achinzwa tichinzwa kuti wanosvika muchiro sei? Mwana wangu ini ndakuregerera nemabasa kwawakabata ukaita. Mwari ndiye achaziva. Kwakusiri kuda kwako semunhu waishandiswa nambuya natete vako. Saka iwe sekutenda kwawaita kuti ndakusiya. Saka dai waramba wakadaro mukati mehana yako kuti wakusiya nemishonga tichapirwa nasekuru. Tinotenda mwana. Zvanzi ndinotenda amai nemashoko enyu nekundiregerera kwamandiita, nemashoko enyu ekundirairidza kugara zvakanaka kwamaita. Ndinokutendai amai nekuti mandiratidza kuti hamuna hasha neni. Ndazvinzwa mwana wangu Patricia. Handiti
mukoma Davidson munotiwo chi nezvataurwa navanhadzi venyu izvi? Ndinoti kana zveshuwa achita tisunungurawo isusu ndoti kana neniwo ndamuregerera.